kulendi. But Zimbabwe, I think by now makuziva kuti kulendi ndiani and kulendi antanezve. Inini ndakakutaurira ndikati Magaya budo makanditira nharo. Rutanyadza Magaya sabudiswa isusu tine nyaya mataurira tedzichidziita ka. Kuna kana one munhu pa YouTube panapa akaita zvivindi zvokutaura kuti Magaya abuda except myself. Nhasi ndo pamuri kunzwa kuti Magaya apuwa bail re 3000 USD na Gibson Mandaza uyo we High Court. I don't know. Zvamune makuzofunga zvimwe zvacho zvimwe zvinyaya zvine zvichiitika, but ngatiitungwenda pane imwe article cause iyi nyaya ndakatoitaura kudhara ndikati Magaya it's cash and release. Magaya ukabvuma izvo ukaramba izvo hanzi pane musiya wari kuti hanzi akadyirwa mukadzi naMagaya amana boere alright, ngatidai so 12 heavily armed Zimbabwean Criminal Investigation Department CID officers are reportedly waiting at Harare Remand Prison to re-arrest Walter Magaya following his release on bail granted earlier today by Justice Mandaza, according to intelligence sources within Zimbabwe's Secret Service, the Central Intelligence Organization CIO. A police officer has come forward allegedly that his daughter was also raped by Walter Magaya, further intensifying the situation surrounding the controversial cleric. A senior CIO officer has allegedly vowed that Magaya will be taken back into custody, signaling a coordinated effort to ensure his re-detention today. This latest development highlights growing tension within elements of the security establishment over how his highly sensitive and politically charged case should proceed. Baba Magaya, I don't know. Magaya normally alright, inini ngandikotaura ndakaleso dzimwe nguva unowanza budiswa na 12 o'clock midnight hanzi pane ma-CID nemachinji vakatomirira ma-CID kuti achingobuda ngaadzokere mukati. Umwe mu-CID ari kuti hanzi Magaya akatorarira nemwana wangu akaita zvekumanikidza kumpunyikidza kupinda mumwana wake. Ndopa ndikuti amana boere Prophet boere Prophet tamba inaonowezana wa musha vanhu vezanu PF vane utsinye. Vanhu vezanu PF it's like I don't even know. Vanhu vese vamuno muchiona unzi muCIO vafana vekuti anoshandira mamwe madhara kuti ndo vantu vaudzwa kuti iwo ndauda kuti udai izvo so ubva unodai so ndo maCIO. MaCID vanhu vekuti vari kutoshanda under negekini it's part of itori police yakazvimirira. Prophet Magaya, I don't know how many times ndichikutaurirai kuti but turi kuona mwangu shanda nevanhu vamushe. Ukanzi Magaya taida kuti tidai usanyova vashandisira chimonya kana kuti chicheche. It doesn't work. Nezuro pamakatorwa payo muchinzi muda kutaurwa kunzi mukuiswa pagrip, you know yavanoti vice grip iyi yekunzi kunodai so iyi ukabatwa panapo. Okay, let me demonstrate it on my microphone. Ukanzi ukanzwa unotonzi sorry, I don't know ari mic ikafa munonditengera ndimibasa ndobasa renyu remazimba munotengera imi ndope mungati kulenda isina microphone inoshanda ikafa munotengera. So but don't vice grip the way it works and mukuzona that's how it works. So ndope pakaiswa Prophet Walter. So after Prophet Walter vaiswa ipapo vanenge mangu mashoko zvimwe vanenge vasiri kubvuma kurizi na boss vanga vakunzi vakatsika madomasi echigananda after zvinhu zvakawanda zvezvingo Magaya uchingoreleaswa unonzi udzosera mukati. Handisi kuziva kuti metsidzo dzinonzi chisaka uchipedza macharges aya ubva watorwa macharges aya uchipedza macharges aya ubva watorwa macharges aya kunobva kwatoya mumwe munhu achoti Magaya like you know if you guys still remember nyaya yemukomana wayo anonzi Godfrey Tsenengama akangoti achingonoti ndoda press conference yekuti ndipikise 2030 ya president Emerson Mnangagwa zvanzi unopikisa 2030 ndiwani ukamira paiwo mfanhewo zera rako unopikisa 2030 zvanzi ndikuda mbudzi dzangu dzokandibira. If you guys still remember hanzi ndikuda mbudzi kubvunzwa mbudzi muCBD zarire dharo aiwa
Sorry guys, but anyways, but you know, this guys, he didn't hear, so it's got. I meant Gurepara, but before I disappeared, I'm going to say, I'm going to South Africa register a company for FNB business account. Who's now payment can start payment. It's really easy, Mazono. But I company knows education research in the Tungamber and Koma Owen. Do Shash and do one Munhu. I'm going to register a company over FNB business account. Who's now work payment can start payment. No work payment, no problem. Education research is the solution. He is reliable and affordable. Contact him. Number na kusiri screen. Tola ma screenshot mutaure na Mukoma Owen. Kuna Owen ndogo tunoenda ndo kune Shasha. Vabate namba ndaisa ba screen.